kudedera vanomira vasingatye kana kudedera Gideoni Saura varume Gideoni Saura varume Saura varume Gideoni Saura varume Gideoni Saura varume Gideoni vanomira vasingatye kana kudedera Gideoni Saura varume Richingwa shoko la Mwari. Ameni. Amen. Pano tamira kuti tingo kudzira shoko la Mwari kuti munhu zvaakavapo muma 3 components zvakaita kuti ave munhu. Saka pano tamira kuitinesa shoko la Mwari kuti pamavambo azvo munhu akaumbwa nevhu. Ameni. Amen. Munhu akabva kuvhu. Saka ndaikumbira vatungamiriri vose vezvomweya vauye kuno kozouya neveukama tingosvika pachikamu chino muzita raJesu. Ameni. Amen. Chatinoda kungoverenga kana kungotaura tiri pana Genesis chapter 3 painotanga hayo kuti kutambudzika kwomunhu nemararamiro pakupedzisira anozodzokera kuvhu nokuti ndoko akatorwa kwariri. Saka nepo pano kungoyeuchidza haichitsika yavanhu, kungoyeuchidza kuti munhu paumire nepano tiringotaura kuti munhu ivhu. Saka kungodzokera kwawakabva kuoriginal yako munhu kuvhu, kunyange wakavapo nokuda kwomurume nomukadzi asi unodzokera kuvhu muzita raJesu. Ameni. Amen. Ndo zvinoreva shoko raMwari muzita raJesu. Ameni. Amen. Kana pane anogona kungoverenga tongoverenga zvedu 3:19 tichimba tangodzokorera izvozvo. 3:19 Genesis. Ana ashiga aba maso tuverengere muzuri aba kusiri kuri kiri 19 kuri 19